Baby, Chii unawa usiku mdio. saka ndakuudza saka uri kuziva kuti munoita basa kunisekesa nevana handisi kuita basa kunisekesa nevana aiwa kana shama Vanhu vavata usiku. unoziva kuti manext jodo havati unozviziva wanda havatombovati izvi zvanga chitiseka iyo raini rese wanza raudzwa ndoshewa ndoninotenga chingwa sei nakusei raini rese raudzwa ndinondichema usiku ninati everything raudzwa zvese machemedzero ese aunongotiite everything saka aiwa kana totanga tatama shamwari ndochirikupi handombokupi Izvinovavata baby ndipo. hapana nombovata kwavaita vavata hautombovata Toita chagaimba tinoita kunyuhausa baby kani. handisitomboita izvozvo kana Unochimbochemeko. Unochichemeko. unongodonditese kana tabva pano taa kune imwe imwe ndokwatikatanga Toita bichana baby ndipo. haiwa kana handisitomboita izvozvo ndisitomboita dako ndasekwa wanzwa andakana iwe netuvana chemunext wanzwa tose takutoziva kuti amai veumu vanochema kwezvazara raini rese amai veumu vanochema singaite ndinonyarira kupi ndinofambira kupi hatisi kumboita izvozvo ngatandoita zvakana vati izvozvo vakatoteya kuti vandinzwe ndichichema havasati vakatomborandatsogwedemugwedemu vakatomirira izvo zvikuteya kuti vandinzwe ndichichema handisi kuita izvozvo Toita bichana baby. Izvinoumbocheme. haiwa hatisi kuita izvozvo kana usita kuna chinhu Tamari chinde baby. Ino hatina mari yekuti amai acho unotakana uri munhurume kana wanyatosiwo chazvizvo zvinoita pula unozoti hakuna chinhu chinonyadzisa unozasa kunzwa kuti manext do ako vanokunzwa apo vobva vaudza vamwe vanhu kuti vaendesero zara zvesunzi kwava tino vanhu zvinhu zvinonyadzisa singaiti zvinhu zvinonyadzisa ndichawana urini ndichadla urini baby. tsvaga imba titame ndinokupira kuimba ikoko usitombouva dhisere musandibati ndakurara sinjakugara hangu ndisingauyi bhoza handimborina mari yeshe dzekuti dzimba dzichadziwanikwi apa panapa ndopatori sefu mudiwa wangu zvekuti vanhu vanongowochema zvine basa rei panapa ndopatori sefu ndinofambira kupi ndotarisana kuina vanhu